ndongotanga nditi pamusoro yevana veZimbabwe, pamusoro yevana vaPresident Advocate Nelson Chamisa kumatima nenyika nevari diaspora tokoti pamusoro nyaya muri kutaura mukoma ka ndifunga ndakambobvunzwa kumashuroko nenhau iyoyi kuti no madzibaba mukuru wenyu asiya, ndakati kana ini ndasiyawo, kana vakati vakuenda kured vakuenda kupepo tinoenda nomvura ndakataura ndakati President Chamisa vakati 10 left ndino 10 left, ndikanzi 10 right ndino 10 right, ndikanzi jamba ndotojamba. Saka pese pavari ndo patiri President Chamisa vafi vakaita zvekuti munhu andi kuzana. President Chamisa vakangomira sezvavari ende munhu akamira nechokwadi. Anoona bozi chavari kuzama kurapa chirwere chiri munyika, chirwere chiri munyika iZANU-PF. So ndicho choda kurapiwa, choda kutobayiwa majekiseni na President Chamisa kuti chirwere icho chipere, ndio ZANU-PF. Ndio mabasa efazi ekuda kukanganisa vanhu brain. President Chamisa avafe vakaenda kuZANU. President Chamisa avafe munhu avakashandiswa neZANU, munhu anoda vana veZimbabwe, munhu ane moyo nevana veZimbabwe. Avafe vakaita zvinhu zvokuenda zvokushandiswa neZANU kudaro. Havana kusiya, ndozviramba ini. Ndifunga makavanzwa aitotaura kuti aiwa tauda kuchifambira mberi nebasa ende varoda kutorwira vana veZimbabwe vapinde munyika yeKenani, kuti vabude munyika, kuti nyika ibude mumadhaga mairi. Zvinongoda President Chamisa. Musanyeperwe zvenyu zvese ifazi, mabasa efazi, siyaiwo vanhu tobori nani. Vanhu vakaenda kuchikoro vanotoziva zvekutaura nezvekuita. Izvi zvapfana zvakatiwa kufazi kaizvo. Zvapfana zvakaperera magrade 7. Totozviziva zvimwe zvapfana zviri kushandiswa nefazi. Havazivi zvaupe kuperera, havatomboziva kana chokuita. Saka hatiteerere zvinhu zvakadhakwa kudaro. Tinosvika kane mukoma. Zvakuda kubatana nekushinga. Tikashinga tikabatana muZimbabwe tunoikunda hondo. Anoona? Tunoikunda hondo iyoyi. Bozi ZANU-PF zvainoita inoshandisa vanhu, inoshandisa mari. Bozi vanhu vabira nyika, vanhu vane mari. That's why isusu tichiramba. Muona mazuva apera ndichiramba zvimotikari zvavo apa. Zvanga zvabuda nzina Chivhayo, madzibaba da kukupai makaenda wrong side. Andiudze zvekuita ini Chivhayo. Mwana mudiki stere kwandiri. Plus handikunde kufunga. Iye akaita mukana wokubira nyika. Ndesaka vane mari. But pa brain wise chapo never handikunde kufunga ini. Akataka kuisa pa Facebook achiti ndina Cooksman. Pikiro kuti handiri kubulawa White City. Ndora akakana zvanzi avakomana vakaenda wrong side. Vana veZimbabwe nditendere kuti ndivabatsire. Unokumbira kubatsira inini iwo weZANU. Moyo chena wako ndewei wokubatsira ini. Mondi irandibatsirwe nemhondi kai nemasatanist andidaro kai. Andibatsirwe nevanhu inini ndati handitambire zvinhu zvisina basa. Anoona kana pana pa bhasikoro chari apa musha wangu chete nemhuri yangu pana. Hapana na modi ngoro yangu yemombe. Ndandinayo pana ngoro. But handitambire zvinhu zvisina basa. Handitengese struggle mukoma. Handitengese struggle nokuda kana kutengesa upenyu hwevanhu nekuda mota. Never. Hazvibude. Ende ndicharamba ndakamira pana President Chamisa kusvika zvanaka. Koma zvakafanana mukauya panapa ka mutanga kutaura mudzimai wangu amai mako akuti mudzimai wako asiri wako iwewe. Asi ini nitoziva kuti amai mako mudzimai wangu uyu kupenga kwaakutoita. Ndozvaari kuita Emerson. Kupenga, kupererwa. Ende mukomana zvakafanana ini ndinomira nechokwadi, nyange vanhu mukatuka mukashora zvinengei ndinongomira nechokwadi. Mwari nenyika inenge itoziva kuti haiwa madzibaba wakamira pachokwadi. President Advocate Nelson Chamisa wakamira pachokwadi. Kumwe kupenga kupererwa kwe handipedzerwe kana kuda kumira kushorwa vanhu ndozvo vanoita pa social media. Vanoda kutanga kushora kudi but chokwadi chiripo. Mukoma kana vese iye nangagwa toziva kuti izino ivende pepe caretaker ba ivende kutomboti caretaker kutomukudziridza serika. Ivende hapana zino riripo pepe. Hakaende ripoti yake akaisa yeye kutoti muZimbabwe hamuna kufambiswa ma-elections zvakanaka, akabirirwa zvemhando yepamusoro. Ndopaari kuikanda akaipapo, ndopaichagongera akaipapo, ndopaichamira kuti ndi ipapo. Chokwadi chiri kuzikanwa neSADC manzwaka, ndopavari kutangira. Isusu vana veZimbabwe hatifanira kumirira SADC ka, tofanira kuonesa SADC kuti aiwa uyu munhu akazvigadza
haasiri munhu akasarudzwa nevana vezimbabwe. Munhu akasarudzwa nevana vezimbabwe ndi president advocate Nelson Chamisa. ED anozviziva, ZANU-PF inozviziva, vana vezimbabwe vanozviziva izvozvo. Hadzisi nhema. Ende izvo vatozviziva so kuti munhu akasarudzwa zviri pamutemo, munhu akasarudzwa nevana vezimbabwe ndi president Chamisa. Aiwa idzodzo hatingapindire papo istrategy dzemukuru wedu. Vaida kuona nyoka naradada dzanziri musangano, vavengi manzoka nevatengesi. Makona kana pavakasuduka vachidzoka so nyoka dzese nevavengi vese nevatengesi so vabuda pachena. Dai vasina kudaro president Chamisa ka hapana kwataienda. Taitoona ndipo pamaitaura kuti hapana kwamuri kuenda madzibaba. Iro strategy remukuru wedu ka izvo handikapindire kwavari, but vakandigonera president zvavakaita. Vakagonera nyika, vakagonera mirai vakagona president Chamisa zvavakatoita. Because hataizoziva vavengi vedu vanga vatina mukati. Because munhu anonzi Chavangu ka munezi takatenderera nyika. Ini ndaitera president Chamisa Zimbabwe yese. Maifunga munozviona hapana asina kuzviona munyika. Wende yebiti weushimeni yeChabangu nyengwe Chabangu handina kana one day randikamuona. President Chamisa chimwa Pepsi ne hafu bread mumasango. Tendera swika kwanaka buyunyuko. Kubulima mango kukona uko. Manzwaka kutendera nyika yese. Hatina kana one day randikaona varume vese vakutaura kuti ndowakuda kuti hey tiswaridze sisi. Kuimpozwa neZANU-PF ndo mabasa eZANU-PF, ndokushandiswa neZANU-PF ikoko. Zvinonotorana nemhepo, notorana nemunyama, because haisi nyore kuchemedza vana venyika yeZimbabwe vachitamba nhamo yavari kuita. Muri kufiwa nenzara munyika nokuda kweZANU-PF. Nyika ine maminerals mangani, but nyika iri kutambura. How many minerals dziri munyika? Nyika ine mari yakadai so, but tiri kutambura munyika mudai so. Kutambura nokuda kweZANU-PF. So chirwere chandiri kutaura ichochi, chirwere chiri munyika ndo ZANU-PF. Chirifanira kubaiwa majekiseni na president Chamisa. Chipere chirwere ichocho. Ndinoda president Chamisa kudarika bato. Inini ndinoda president Chamisa. Manzoka nyika yese yamuri kuona kumatima nenyika nevari diaspora vanoda president Chamisa. Mubanzoka inini pandikatongonzwa manzoka kuti vakomana na Ostalosi vari kufamba vari kumbokura ground pa Blue Movement. Inini mangwana acho ndakabva ndatenga mugore yangu 2 yependi. Ndakazviti ari manheru kai zvikuseni vakazongona vanhu yablue pana panga yablue kudhara. Vakomana vamwe ZANU-PF vakamboya vakatenderera apa. Ndakati aiwa mirai munatsokuona ndozviripo. Because ndoda chinhu changu nemwoyo. Kwete zvekufosera kana zvekumanikidzirwa zvezvi. Nemwoyo wese nemwoyo unoda. Handimuri kuona. Kana president Chamisa izvo vakati ndakuisa red, munoona ya red kamusha unoona wa red. Makaona ya pepo munoona wa pepo musha. Zvavatoita nhasi so vakatotaura kuti takupfeka pepo. Munoona ya pepo musha wese uyu nhasi satiradoka. So bozi ndinoteerera zvavanotaura. Bozi munhu ane zodzo. Pachokwadi chepo kana ZANU-PF even Emerson Mnangagwa chaye. ZANU-PF inotozviziva kuti mukomana akazodzwa uyu. Mukomana wepresident Chamisa. Mukomana akazodzwa uyu. Vanotozviziva ipo pai. But iginya chete. Haisi nyoreka mukoma. Kuti pane kungokufosera kwavari kuita vanhu kumanikidzira vanhu so. Ndozvavari kuita. Hapana rudo. Iwe ndakambokuudza munhu mukadzi chaiye. Ndikasvika panapa sekusvika kwa ndasvika ndabva kwandabva nditi ndongosvika panapa ndototi mbama kumukadzi bhutsu chibhagera ndotoita bhurugwa rekudambura so ndomuti ndoda bonde newe ndo zviri kuita ZANU-PF kufosera rudo pasingade ndo mabasa eZANU-PF zvese zvavari kuita kumanikidzira vanhu chete kufosera vanhu chete havachadiwa. Vamuri kuona vari kuteera ZANU-PF vanoti tichakurowa kucha but vamwe vacho vakuita vachichangamuka manje. Tatosvika kupi nekushandiswa nevanhu. President Chamisa munhu anotya Mwari. Manzwaka? Munhu anovimba naMwari. Haade kudeurisa ropa revanhu. Muri panzwaka? That's why achifamba nemutemo. Plus munhu anoziva mutemo. Muri panzwaka? Saka haasi munhu wechigenda goriya zvavajairaiwo veZANU-PF. Zvokuda kungoita chiginyabvu so. Haisiyo type yacho president Chamisa.
bozi munhu anotya Mwari, munhu anoremekedza upenyu hwevanhu, munhu asingade kudeurisa ropa revanhu muZimbabwe. Muri panzwa? Saka munhu ari kufambidzana nemitemo nestrategy. Kusvika tasvika chaipo pekuti ZANU-PF yega ichanatsona kuti apa tabatwa. Muri panzwa? Zvekuita violence zvezvo hazvina zvazvinotipa. Bozi tinokwadzisa vana, unozoda kutonga yanouraisa vanhu. Vakomana vangu achifamba ana Ostalos nachibaya pangu achitenderera. Ndoti zvauti vakomana vana Ostalos vanhu vanenge vakazemberana kumukomana. Saka zvavakanga vataura ndozvandaiteerera because vanhu vanoteera uchi mukomana. Muri panzwa? Saka andina kungoita zvemusoro wangu zve. Kana ndisandati kana ikanzi yachinjiwa kala. Munoona ndachinja futi papa. Munoona ndatochinja kala iwe.